We regret endorsing Richard Tsvangirai. Ndo patangira hondo yese. Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe iko zvine situation iri kuitika tikada kutarisa ka politics kari kuitika muka tripod country kenyu keZimbabwe. Ma1 chaiyo. Panapa nyaya iri kuitika ndeye mukomana kana kuti mwana wa the late Morgan Tsvangirai. Uyo mukomana akazoita MP weKunoton akadefeata Themba Mleswa. Nyaya hombe iri panapa ndeye kudai so. Patanga nyaya ichitaurwa paZim Daily ndo pavangonyora vakati we regret endorsing Richard Tsvangirai ndo vapedza vakadaro. So ipapo mukomana hazvina kumubata zvakanaka nekuti message iyi inogona kunge yasvika zvisirizvo kwaari, but kazhinji kacho they can't be smoke without fire. Vakomana iva vanenge vachitopanika vari mupanicking mode zvekutodaro. So panapa mukomana uya abva apindura akati I'm not moved by sponsored smear campaign. Zvinhu zveZimbabwe muchazvirega tikada kutarisa nyaya inoitika panapa ndeye kudai so. These guys havasi kucomplaina kuti vari kupikisana nebato rinotonga reZANU-PF. No, iko kwavako vari kutoti opposition yavo yava kutotya kana kuti the biggest threat yavo mukuru wavo wavakapinda naye pa23 August vaipa vachizopinda vachinolinga kumaparliament. Makore ese zvaizikanwa kuti Norton hakuna munhu aiwina city Themba Mleswa ndiye aiwina ari independent candidate ikoko, but iko zvinezvi mukomana ndokungopinda achiindoswa amene mapinzirano avakangoita kuTriple-C kwawo ikoko. Mwana wa the late Morgan Tsvangirai ndobva abuda achidya marasha ari kuvaka zvisingaite. Vanhu vakawanda vari kunyumwa because ukada kutarisa pana anoitwa Chaton Wende akabudirawo futi nyaya iyo yekuindependence yainetsa iyo achiti those insulting people who attended Independence Day celebrations, please listen to President Chamisa in this video. Pana video rakaiswa raChamisa zvaitaurwa ipapo. So vanhu vese vakuda kungohwanda nethat video. Vanhu vese vakuda kungotsvaga kuti kunobatirira pane that the guy wavo Chamisa angari president wavo akazongoresigna zveipapo. So panapa mukomana abva aenderera mberi achinoda kuti this has nothing to do with police ideology or anything else that has to do with the welfare of the people of Norton and Zimbabweans at large, that has anything to do with personalities which has nothing to do with the people of Norton who in their infinite wisdom stood in the cold weather to cast their vote. I'm grateful to those individuals. Zvikanzi vanhu vakandivhotera inini ndo vandinotenda, imimi zvimwe zvese zvamukutaura ndezvenyu. The guy uyu chaari kubhiliva ndechekuti ari kufunga kuti Tsvangirai akuda Chamisa akuda kumukudubura. So nyaya inenge iripo ndeye kudai so iye haasi kutya because iye belief inenge iri maari ndeye kuti Chamisa wakamentwa politics kana wakadzidziswa politics nababa vangu kuti uzowapa uriko zvinezvi wakangosvika uchiinherita chigaro chababa vangu, so wadaro ndobva uzogadzira imwe party chichi and stuff. So mukomana uyu ndopari kuti ai ndatombopindawo pa-MP papa. I know kuti politics dzemuZimbabwe dzinongoitwa because of nzara. Mamessengers enhamo vakomana ava vanongopinda nenyaya yekuti nzara vanenge vada kugadzirisa kuti vangosarawo vari pamabasa. Sekuziva kwamunozviita mabasa muZimbabwe anotonetsa mabasa ari tight kuti awanike. So panapa nyaya iri kuitika vanhu vari kujamuka manje kuti this guy anenge akurumidza panapa kuda kutanga kupandukira advocate Nelson Chamisa anova iye munhu akaindosa achimupinza ipapo. But nyaya iripo panapa ndeyekuti hapana arida kubuda pachena, vese vari ngorova ma-indirect. Wende akatopindirawo zvake achiti aiwa kune vanhu vanga vachipopota achiteerera video raChamisa vakuda kunobatirira because they know kuti ndiyo vachiri muti president. Chinhu chavari kuvhunduka ndechekuti akangovhura imwe political party they know kuti vanosara vangovo vanhu angova mazita sezvakaitika kuMDC yakangosara rangodanga risina kana vanhu kana wani zvake. Ndo nyaya imwe inenge ichiitika, nyaya inenge ichinetsa, nyaya inenge ichipisa panapa. So muri Zimbabwe ndo nyaya ndakakubatira panapa ndichikuudzai kuti hakusi kudyiwa rinopisa iko zvinezvi, pari kunanganwa. Mukomana uyu ari kuita kunge akukurumidza kuda kunopandukirana naChamisa panapa, but manje haasi kuda kubuda pachena straight, ari kungorovo ma-indirect zvoita kunge Chamisa anobhadhara vanhu vemedia kuti vaposte kana kuti vachitaura zvinhu zvakaita sezvizvi. Ndo belief ihanayo.